As a country, we face a generational transition. Below 35, they are crying out for help. The country is in a mess. We know we are inheriting a mess. We know this country has been left with nothing. Thank you very much, Notenda. Mobilization continues within the Citizens Coalition for Change, and Advocate Nelson Chamisa is actually doing what he is supposed to be doing. That is to mobilize for change. That is to make sure that everybody is in place for the elections. That is to make sure that candidates are there, agents are there, everything is in place, and the party is ready for change. Remember, when God's time arrives, nobody, no man can actually stop God's time. No man can actually stop God's hand. Atisi kuzvifonera, but mimba inongooneka yega. Painondobata isiteti singazvizivi kuti amai ava mimba yabata. Tozovaona vasvika kukiriniki uko vakunyoresa kuti ndine mimba. Vamwe vachiti tinovaonawo nekupfira-pfira nekusema-semawo zvinyama-nyama zvibhinzi-bhinzi zvimuriwo-muriwo. Vanhu votanga kufungidzira kuti asi yakabata. Asi inozoti nekufamba kwenguva toona yakutengerwa mateneti, toona yakura, ichavanzika. Chero kuti uti unonyara kuti mukadzi wako ane mimba, hazvichanyarika because hazvichavanzika. Munhu wese navana vadiki vakutozviona kuti amai vane mimba. Ndozvaitika munyika yeZimbabwe. Mimba iyoyo inosvika panguva yekuti izondozvarwa. Vachinji vangabvunza kuti vachamisa rwedo rwuno kana vakarambirwa. Chinyi chichaitika? Regai ndikuudze ndichiti kune inonzi normal delivery. Yekuti mimba yasvika, yosvika yozvarwa zvayo zvakadi zvakanaka, mwana ochema, mwana otambirwa. Asi kune inonzi cesarean. Inowanza kuuya kana pachinge panetsa. Mwana aramba kubuda, mwana akabridge. Zvonzi ngaarowe Caesar. Mwana aite sei? Abude. The agenda is not to destroy the mother. The agenda is not to destroy the child. The agenda is to save both lives, life of the mother and the life of the child. If we look on the statistics, the majority have managed to be saved. Ndo maitiro achaita nyaya idzi. Either way, Zimbabwe is going to be free. Either way, Zimbabwe is going to be freed. Advocate Nelson Chamisa is not joking, is not playing. We are not joking, we are not playing. We mean business. We are in this game to win the elections, to transform Zimbabwe, to reform Zimbabwe, to build Zimbabwe. We are not in this game for anything else. We have left some businesses. We have left all other interests so that we pursue change. Change is coming. Register to vote and make sure that you vote this 2023.